kuti vakati batireko nhasi muchirongwa bhozhongora segment part 1 papa Isabel mangwanani mamuka seiko icho kwadi muri yeZimbabwe tiripo tiri mukati mekusakarika ningoti mangwanani mamuka seiko matima naise enyika ino ndinozva chimuri chinenge chakabatwa mukati menyika yeZimbabwe kunze kwenyika yeZimbabwe kana iko kuheaven kwanzi kana wakarurama unogona kungopindira imomo nokungobata chimuti chete wapindira pe right wapinda ikoko Zimbabwe ndakapakata Zimbabwe ndakabata ndati ndinadzo dzandiri kutaura panapa dzandinadzo ndine nyaya muri yeZimbabwe yandiri kutaura yekuti inini munzvimbo yekuBeatrice kunonzi kuGabaza farm kune murume anetsa nenyaya yemadzimai evanhu murume anetsa nemadzimai evanhu right rega ndigoisiya ipapo ndine nyaya yakaitika kwaRusape kumagamba kwaRusape kumagamba kune nyaya yakaitika yekuti roja rinogara pamba rakamuka kusenyi mangwanani runyaniriri vamwe vanoshevedzera kuti kana nyeredzi nyama dzasi inobwinya yakuda kunobuda kumangwanani kune vakanamata kuseni vanoti kana vakaenda kupungwe yekereke vanoti kunyange vakarara zvavo nguva iyoyo ikakwana hamutenderwe kusaimba pandakambobata basa ndiri kune imwe kereke nguva iyo yaiti kana nyeredzi nyama dzasi inobwinya yakunobuda uku ndo pamainzwa kurova hozana muchitenderera choto mweya mutsune chigara patiri zvokuti wainzwa simba rekuti pana pandatakura nyika so nguva iyoyo roja rakatanga kunamata mwanakomana waMwari sezvo makandituma ndinofanira kunyengetera nezita renyu ndakuchiita basa nenguva dzenhatu dzekuseni then oroshiwiribhinipo anyengetera kudaro ari murandakadzi mukadzi weipapo anova zvakare muridzi wemba anogara nemaroja ake kwakwashi kubuda mumba imomo akabata banga riya rinochekeswa muriwo kunobaya muroja 7 times ari mumba imomo batai makadaro ndine nyaya yandakasiya ndataura nezuro inobatanidza wange inobatanidza Harare yemurume akatenga stendi yake 2023 munhu waakatengesa iyeye akazokwanisira kunotengesera umwe zvakare ndokuuya baba kuzobviswa vatovaka pakauya mamonya pakauya matsamba anobva kumataredzi mhosva ende baba vakaenda kumataredzi mhosva but vachisvika kumataredzi mhosva havana kupiwa nguva yekutaura vakangodzibuda ndokuramba vakamira vakatobviswa nevemutemo mukoti kuti aiwaka hamurambe vakamira vese vamuri kuona vanoda kutongwa vachimira pamakamira apa ndizvozvo dai mataura dai mabuda chikonzero zvataurwa nevari kutonga mazvinzwa here baba vanoti ivo vakatenga imba iyi pasina chikwereti mari yakakaburitsa ipapo yaive 9,000 US nezvimwe zvavakatara kutodzimikira vaishevedzera kuti pamusha apa yange yatova kuva 11,000 nokuti miti nezvimwe vange vatara kutodzvara ipapo but vasati vatanga kupagara nenyaya yekuti vakutoziva kuti pamba ndepapo uyezve mapepa ekusainirana kuti ndepavo vakabata baba murume akatengesa imba iyi handichamiri apa murume akatengesa imba iyi aigara mukati meguta reHarare aona kuti ndatengesa imba but nyaya kwadzaa kuenda wangu kumataredzi mhosva ndahwina but kuramba ndichisangana nevanhu ndinogona kukuwara ndokubuda ndokuenda kunzvimbo yeZakajerera imazvimuke kumusha kwake iro ndokumusha kwako atiza Harare but vese vakadhila navo vakashandisa pakuita nyaya idzi ndokubuditsawo mari kusanganisira vakomana mamonya akasvika akarova munhu uyu kunyange adzingwa kubva kukoti but achisvika pamba apa akagara akati ndichapfira pano pane vakomana vanokwenda kuita 4 vakatumwa vakaenda kunorova munhu uyu vachimusimudza kumukandira panze nokurasa zvinhu zvake ipapo Zimbabwe kana dai maiona vamwe vevanhu vakatumwa izvi mahwani vanhu vandiri kutaura panguva ino murume iye ari kuzaka kujerera uku zvandiri kutaura izvi hazvisina 3 months baba ava vakaita accident nemotokari yavo vaita accident ndokutyoka makumbo ese ari maviri kutaura kuno vari kushandisa wheelchair zvadaro ndokubva vagara vari pamba ipapo vanotaura mashoko ekuti bhosho ndakasvikirwa pamba pangu inini kusakajerera panoera ndakavaka ende homo yangu yanga iri nani asi ndinoona sokuti
imwe yacho yakundidzokera. Waindi chiraro. Pamba pake pane gedhi. Pamba pake pakafenzwa. Pambapa panembwa. But vakawanika pakasvika munhu wavasina kukwanisa kuziva kuti murume here kana kuti mukadzi wavakaerekana agara pavheranda pamba achikumbira mvura. Kwandabva kure ndiri kufamba vanoti kubva kuvoice kusvika step yekufamba nemapfekero anga akaita akasiya fesi chete zvinoti vamwe vanotopfeka kuti vanogona kupfeka zvokuti panosiyiwa fesi chete kumwe kwese kwakavharika vachibva kukumbira mvura. But vanhu vanga varipo apa vakashamisika zvokuti baba vakabudiswa mumba vachipushwa kuti uyai muone munhu ari pano vachibvunza kuti apinda nepi. Zvikanzi aiwa mukatsvaka izvozvo zvesezvo munenge makutopedza nguva nekuti ndasvika kudhara. Batsirai mweya waMwari. Kwandafamba nekubva kure hamunguzive uyezve kuti sei ndasarudza pano hamuzvizive. Mamwe malaki zvimwe zvikomborero chandiri kukumbira pano imvura yekunwa. Vakatora nguva vasina kuendesa mvura. Vasakapa nguva baba vacho vakatuma musikana webasa kuti vape mvura ndokubva vapa mvura. Vanoti vachipedza kuvapa mvura vanonzi musikana akanzi kana wavapa mvura kapu iyoyo usaidzorera mumba. Kana vabuda inaonokanda kapu kubhini. Vakabuda ndokuenda kunokanda kapu kubhini. Vanokanda kapu kubhini kwama-KB ndobva vagara. Vagara kudaro hapana kuita 4 days vana vake murume uyu kumusha pazoro ratapera iri vanga vaenda kumusha 2 vakaenda varipo 3 vakomana 2 nemusikana 1. Vakomana vese zviya zvikufanira kuti izvo toda kuenda kudanga tinoona mbudzi dzichivharirwa ndirika ndokutungwa nembudzi. Vana 2 vese vakanofira muchipatara nenyaya yekunzi vatungwa nembudzi. Kumusha kwanga kune vana kwanga kwaenda vana ndekwani iko ndikwake murume iyeyi. Okay. Iye nyaya kutengesa imba iyi nokuti ndiye muridzi westand akatengesera munhu stand ndokuzotengesera umwe zvakare waakapa simba rekuti ndiye muridzi westand but iye achibhatiza Mwari. Right. Akatengesera vanhu vangani? Vanhu vaviri. Asi waakatanga kutengesera ndiye Nyakurosa. Zvadaro mukomba-KB vatungwa. Murume akaona zvina kunaka. Munhu uyoyo kusvika pamba uyoyo akafuka zvisingaoneke ukukumbira mvura. Hapana kuita 3 days anove muridzi westand achibva afona zvikanzi kunyange uchiti unogara kusingazikamwe inga ndakasvika ukandipawo mvura wani. Wakanditiza muHarare. Yes. Ukaenda kumusha. Wakandiona here. Wakandiona here. Ndakasvika ukandipa mvura wani ukakadzika ukabuda mumba mauri. But kubuda kwawakaita uchizondiona hazvirive kuti unorwara. Iwe uri kuti unorwara nokuti wakaita accident ukasvika makumbo. Hausi kurwara. Dai wairwara dai usina kuzondiona pandakasvika. Zvikanzi iwewe nevawakatamba navo vese pakutora stand yangu amusati makwana. So murume uyu ndakutaura naye mukomba-KB anoti iye kubva kumashure ndisati ndaona zvinhu izvi ndanga ndichigara ndichifonerwa netimu randakatamba naro. Right. Mukomba-KB pavanhu ava 1 ndi-PP 2 mupurisa anga asiko kubasa akashandiswa kuuya paibviswa munhu uyu but munhu mupurisa zvechokwadi but anga asiko kubasa paakashandiswa kuuya apa. 3 pane vakomana vanokwenda kuita 4 mamonya aivhundisira murume uyu. Vese vanhu ava vari busy kufonera murume uyu kuti wangu uri kupi zvinhu zvedasi kufamba but patiri kufamba tiri kunzwa nezvenyaya yestand kuririya. Murume uyu anoti handisi kubuda pachena ndiri kunzvenga. Pandakataura nyaya nezuro Zimbabwe. Right. Vanhu vandiri kutaura vavese hapana asina kundibata. Kubuda pachena kuti Bhosho nyaya yewakataura nezuro ndedu. Pavakomana nitaura mamonya kwasara vaviri vakafa. Vanga vari 4. Vanga varipo 4. Vaviri vakafa. Saka zvataura murume anove ndiye muridzi westand achipedza kuudzwa izvozvo kana uchida kuziva kuti ndini muridzi westand ndiri kukumbira kuti utaure nemunhu wakazotengesera stand achakuudzwa kuti ndasvika asi masvikiro andikanichete ipapo ndo uchaziva kuti ndasvikira masvikiro api ndo pandaitira kuti nezuro pamba pari kunzi pakaruwa nemeni.
ndoshoko rarutaura kuti pamaitara kusvika ndokusvika kwandiri kufungidzira kuti ndiko nokuti pamba iye haana kusvika ipapo but pamba pakarohwa nechi nemheni. Stendi yamuri kutaura nezvayo iri kupi? Iri kumaubra. Maubra. Yes. Munhu akaona stendi Ehe. achibva aifarira. Ehe. Yakaadvertiswa akaziva sei kuti kune stendi munhu akatanga kutenga stendi? Nzira yavakashandisa antu vese mumabasa mukusangana kuti nzira yavakashandisa kuti vazoonana awane stendi angari basi andira kusvika ipapo kuti muzowana stendi iyi muzosvika pakutenga makashandisa nzira ipi? Alright, atenga stendi iyi akavaka here munhu uyu? Angasati avaka pakadyarwa muchero chete. Pakangodyarwa muchero. Achiti kana ndozovaka muchero ndinga kuti sei pachiro nemunhu aitoenda chinodidza muchero. Achiti kana ndotaka kuvaka pastendi papangu ndakutanga ndosaka achiti ndinotofungidzira kuti stendi yangu iyi mari yandakaburitsa inokusvika kuma 11,000 nokuti 9,000 imari yandikabvisa but ndine zvimwe zvandanda kutotaka kuita ipapo but ndisaida kusimudza mudhuri. Mungazive kuti stendi iyi yakatengeswa gore ripi? 2023. Zvadaro zvakatora nguva yakareba sei kuti munhu angatenga stendi azoona kuti pane mumwe zvakareka munhu ari pastendi? 11 months. 11 months. Ndopakaona kuti patowe nemunhu apa ndokuba enda kumatare edzimosha iye muridzi uyu ndakati akaita sei akatanga kuenda kumatare edzimosha kekuti aina matare edzimosha vasati vaenda kukoti akatona kutotumirwa mapepa ekunzi ibva pastendi asi kumatare edzimosha vakazoenda vanhu achienda kumatare edzimosha anoti asvika kumatare edzimosha achimira kudai so haana chakatendera kutaura anoti vakastika vakamira imomo kusvika vaita zvekubviswa kunzi aiwazve kana madzinyi zvakona munozvemutaura makutoita sei makutobva mapepa estendi paakatenga stendi akamapiwa. Anawo. Nanhasi anawo. Uyu akazouya achiti stendi ndeyake ane mapepa futi. Hapana zvaitaurwa kana kubvunziridzwa kunzi tione mapepa wenesei but uyu aishedzera kuti zvangu zvinorodza ndepana izvi ndakatenga musi wakati akanditengesera ndeuyu iye akatengesa kuti mepese vari kuno matare haasi kuwanika kandiketi nemunzvimbo hachawanike but iko zvino zvaakubuda manje kunzi ari kupi ari kuzakajerera but kwete nzira yekutsvagwa nemazisi evanhu yekungosvikirwa iye pachaka kutobuda kuti ndakuda kuti ndichisangana nevanhu pachakataura naye inozoronya zvikanzi ndogona kutouya ndisangana nevamwe but handichakwanisi kufamba. Munhu paakaenda kumatare edzimosha hapana zvaakataura mushure mekunge asvika ikoko achibva angostika. Astika. Zvikanzi uri kutipedzera nguva? Kuda nokuti ipapo pane munhu anofanira kunge varipo. No, haana kustika nokuzi wanzotipedzera nguva. Achipinda iye haana chaakatenderwa kutaura. Ndokuramba kamira. Paakanzi hamuna chamuri kwanisa kutaura. Nokuti stendi haisi yenyu. Stendi ndiye Washington Marimira. Washington Marimira anga arimo mukoti. Dare richibva ratonga kuti stendi ya Washington haisi kanyemba. Saka kana mune zvimwe zvekutaura muchazotaura but pari zvino budai mukoti. Ndokuramba kabira pakanzi budai mukoti akaramba kakostika ipapo haana chaataura akavhunduka kusvikira aita zvokutozobvisa kunzi aiwazve bvisai munhu kana uchipinda mukuita sei kupinda vamwe ndobva abuda so aruza kukoti chii chakazoitika iko zvino zvemanje ndokubva agara zvake sei ndo uyeyo atovaka akutogara panzvimbo iyi mashoko atangira manje kumunhu wacho akatengesa stendi. Okay. Ndokwayatangira manje yekuti iye pachakaita accident akasvika makombo ese vana vaenda kumusha 2 vakomana 9 years ne7 years ndokuti sei ndikutungwa nembudzi vachifa zera iro kutungwa nembudzi vachifa ende vese vanofira dzake dziri dzani mbudzi dzake iye baba vepamba dzichitovharirwa mudanga make aita accident achikoka makumbo. Yes. Vana vaviri vatungwa nembudzi vachibva vafa right achibva asvikirwa pamba nemunhu akapfeka pane bamwe mapfekero kuti kuna mwana anopfeka zvokuti vanopfeka kubva kumusoro vachingosiya fesi chete vachita senge vakavhara kusvika kumapumbu pasapaka ndo mapfekero angakaita munhu but anotaura kuti pane zvinhu zvakafanana neminhenge kana kuti chuma chachiripo but munhu akangoona agara pavheranda vakubvunza kuti ko munhu abva nekupi but munhu aita ari kukumbira ari kukumbira mvura apinda nekupi vanga vari panze vakatokadzika kusvika vanoshedza baba mumba nokuti baba nenyaya yekuti vakakuwara vakugara vakarara vakunoshevedzwa kunzi uyai mune munhu uyu kapu ndakandakangana mukoma KP kunonzi kapu yainzi kana mapa munhu uyu mvura musaipinze mumba ende munokuenda kubhini baba vari kunzi vatori nemuponje zvakare yakazoda kutemwa nekapu iyi vari mumba mavo but kapu iri yakebhini pasina mazuva munhu achivashedzera kuti maiti makatiza nenyaya yestendi yangu inge ndakasvika kumba kwako mukandipa mvura asi ndiri kuzivisa kuti wese waukabata naye
panyaya yechikamu chemari yestendi yangu muchatsvagana. Yes. Ende iye murume ndikwanziso vanhu vaigara vachindifonera vandikatamba nawo but andina kwandiri kubona ndikuzisa kuti ndiri kupi. Saka ikuzvozvo ndo pandakuziva kuti chokwadi chiri kuitika. Saka nezuro ndakavengwa neumwe munhu anga achitosevenza kumatarire dzimosva angove PP anga ari PP ari kushevedza kuti bosho nyaya iyi ndedu iyi ndiyo yangu chaiyo chaishi chandiri kuda kuziva kuona munhu uyu akakuwara neaccident akatengesa stand nekuti ndiri kufunga kuti nyaya ndiyani ndedu. Vakomana vaviri vakashevedzera kuti taitori 4 but tine vaviri vakafa tiri kufungira kuti ndedu. Uyu muchimubvunza pakauya kwamuri achiti ndinofunga kuti nyaya ndedu iyi ari kuti iye akashanda basa rei pakutongwa kwenyaya iyi. Vari kuti iwo kuzosvika nyaya yakunopinda mukoti akanga atouya kwatiri. Okay. But zvimwe zvachona matauriro aningazviita pane mari dzakapiwa, pane mari dzakabuda dzakatambira kuitira kuti nyaya iende kumunhu wechinamba 2 awine nyaya ichi mukoti. Ya izvo zvachisiri kubasa haiko asiri kubasa atogara zvake. Kumamwe mamonya aya mamonya murume uyu kwaya tsamba iri kunziri kubva kukoti yekuti anofanira kuti kubva murume uyu akabvisirwa hembe achibvisirwa koti yehembe akakwaya tsamba kuti haufaniri kuenda pastendi apa. Murume uyu airamba achirambira kutendera mukati menzvimbo zvezvo kuti anogona kutosvika zvakare achitarisa zvinhu zvake zvaakaisa ipapo. Vakomana vachibva vanzi endai murume uyu zuva nezuva ndasei anouya ipapo munofanira kuti mumubvise. Ende murume anodonzi akatodhonzwa neimwe nzira tikatoti akarohwa nokuti kudhonzwa nemunhu wasiri kuwirirana naye kunotonzi kurohwa. Kumpurisa akapinda papi mupurisa ibvine pakasvika munhu achinzinga abudika kwanza iye murume uyu kana achisvika panzvimbo iyi aitosvika nemupurisa. Ende mupurisa uyu baba nditero chiti munhu wandakatitora ndomuziva ari mupurisa but anga asiri pajuti pandaiende naye. So PP abuda pachena mpurisa abuda pachena vakomana tu vabuda pachena. Uyo munhu wechinamba 2 akatengeserwa stendi akazodzinga uyu wechinamba 1 ari kuti pamba pakarohwa nemeni pakarohwa pamba nemeni apa pakakuvara here? Pakakuvara mukoma kepi pakakuvara but akandirambidza zvokuti ndiite sei nditeure ipapo akandirambidza zvokuti nditeure but kana ndisingakanganisi munhu anove ndiye akatengesa stendi wacho kakuvara wekuzaka kujerera anofanira kupinda mukati meguta reHarare nhasi ari kuti ndoda kusangana nemunhu andakatengesera pamba ndine mashoko andoda kutaura kana chikwanisa kusangana nevamwe vangu nokuti maonero andiri kuita zvinenge zvisina kumbira mushe kuenda kumberi. Ya pakaipa 0713938538 0713938538 machinzwa chiri kubatanidza Harare pamwe cheteka nezaka jerera. mawani mukoma KB murume uyo wekukuvara uyu kana achitaura iko zvinozvi anoita senge munhu ari kukanganwa. Kana uchitaura naye kudai so anoita senge munhu ari kukanganwa umuita zviri kuti kana zviita achitaura zvipi. Wekutengeserwa stendi ari muno muHarare akazowana pamwe pokugara. No akazowana pamwe pokugara but wacho akatenga ari kutogara ipapo. Ya 0713938538 0713938538. Baba Isabel baba Zimbabwe vari pachitongweza vari kushedzera kuti kunyanya PP asati atanga. PP here mukoma KB kwete munhu here akatengesa imba kaviri vese nokuti uyu akashandiswa handiti aifanirwa kakuti abatsire munhu angatorerwa stendi wekutanga uyu. Asi kufunga kwenye uyu akasvikira achitaura kuti stendi ndatengesa kaviri kana kuti aitoudza vanhu ndibatsire vakomana stendi yangu. Obvious baba Isabel. Kana munhu ukaita mhosva loya rinokubvunza kuti taura chokwadi. Yes. Kana chenda kunokumirira ndokumirira ndichiziva chokwadi. Ndinokumirira ndichiziva chokwadi. Ini ndoziva kuti ndo presenter senyaya yangu. Saka kureva kuti vese ava vaibatsira vachitoziva chokwadi. Yes. Vese ava vaitobatsira vachiziva chokwadi. Mamonya vakashandiswa. Mpurisa akashandiswa, PP akashandiswa, aitoziva kuti uyu ndiye muridzi wechi sei vasina kakupaka munhu uyu angaendesa nyaya kumatare edzimhosva kuti ataure mukana.
andinopuwa mukana wokutaura ichokwadi haana kupuwa mukana wokutaura achibva asitsika mukoti zvinhu zvanga zvakarongwa kudhara kaizvi basa rakangopedzeswa basa ranga rakatopedzwa kudhara asi shiri inozoita sei inongozofa 2023 nasi 2025 0713938538 0713938538 Baba Isabel Constable Forage shanda basa rako sezvazviri mira pachokwadi kupera kwemwedzi unotambira nyangwe isingakwani iri ishoma asi waita sei waishandira mune zvakanaka tarisai mune zvazvaita manje hondo dzacho vachadzipedza sei ma1 kana uchitemwa nekapu inenge iri kupini September 24 meni inongorova pamba tiaka zvinorwadza hande paWhatsApp pa National FM WhatsApp okay zvinorwadza izvi mari haisi nyore kuiwana wakutengeserwa sendi ngawedzere futi ndokuti vanhu vafidze kuita chitsotsi kusanganisira nemupurisa wacho aitsigira nyaya yacho hanzi ngatoisa nenyuchi futi ndinonzi Shemu Nkandu KwaZulu Natal kuSouth Africa Baba Isabel yes hanzi ngazviwedzere mari inorwadza Baba Isabel unenge wati ichi chikamu chindeta sei ndapedza ndawana stendi rengai nditsvage cabin ndingoisa ndiwane pekuita sei pekugara nemhuri wangomuka ukabviswa ende nyaya idzi dziri kuitika kakawanda mukomakebhe vakawanda mhuri dziri kungoonekwa dziri panze vamwe vachichema vamwe vachinzi madouble allocation vamwe vachinzi pakatenga hapazi pako vamwe vanochibuditsa mapepa bhati dzichishaya basa ano ichi chinenge chichiitika hurumende Second Republic yagara ichichema nenyaya dzemaland barons ndiwo vane hunhu hwakadaro hwokuita madouble allocations stand inotengeserwa 1.5 yes stand inotengeserwa 1.5 achiwesa maumwe vake ari kushandisa chisimba chake kuchidzira vanhu 1 ndiye anoita sei ndiye 1 anobenefita vamwe 4 ava vanenge vachichema bozho nabonzo uku ndokunonzi kugona kwakaitwa uku kwete kutsikirira vasina simba nemari kusvika vati me sembudzi hamuna kuzonyora zita vaiwe good morning KB nabozho varume avo vachadzidza vasati vati good move kumunhu akatorerwa sendi ngarambe akanyodza gejo ndinonzi tusike mutanga mapulani kwa alright KB nabozho vanhu avo vachadzidza vasati vati good move kumunhu akatorerwa stendi ngarambe akanyodza gejo ndinonzi tusike mtungana mapulani twamaninsia pabinga vakachibata chemuti ya pakaipa Baba Isabel ya pakaipa wona zviri kuita mamessages bozho baba vekutengesa stendi ava havasati vatanga mheno hanzi meni ngaiuraye hanzi ngaiuye irowe futi imba yake hanzi yakahwanda kuno kuzaka asi muri kuzaka hanzi meni ngaiuye irowe futi imba yake yakahwanda kuno kuzaka ndofunga vari kuzaka ava alright havana kuzonyora zita makadi mukoma bozho ngora na KB nyaya iyi iri kuita kunge civil matter ko PP ange achite ku civil court nezuro makataura zvamagistrate asi nhasi muri kuti PP tijekeserei tinyatso kunzwisisa African movie Baba Isabel no watikataura unozura kuti magistrate no nyaya akauya ndiri kutaura munhu akauya okay nezuro mushiro mekunge tapedza okay ndi PP PP ndiye akauya tichipedza nezotanga kana mahighlights yenyaya yekuti vanhu vese vane chokuita asi akazouya mushire munge tapedza nyaya iyi ndi PP ndiye akabuda pachena achiti nyaya iyi inenge yangu okay ngatitarisei kumatari ezimosva PP anoita basa rei Zimbabwe Magistrate anoita basa rei vanhu avo vanodyidzana here panenge papinda nyaya kumatari ezimosva anditika tibatsirei tinzwisise nokuti PP ari kuti iye ari kufunga kuti nyaya iyi ine chekuita naye anditika
Major Street anenge aripo here panenge pana PP vanoshandidzana here kana muchiziva mashandiro anoita matare ezimhosva ngatibatsirane ipapo ndimi unopinda matare ezimhosva 0713938538 zvinorwadza izvo kumatare hakuchatongwe nyaya kwakungoshanda mari saka isu tisina mari topika mhosva dzatisina kakupara zvino vazviona kuti hanzi kasongo harisi gaga pakaipa 7 minutes past 10 ndopafika ndakwe pari manje papa Isabel pane chimwe chiri kupisa here chamungada kutsudzura kumhuri yeZimbabwe icho kwadi mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matimano senyika ino paka rega nditi Rusape mhuri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura iyi ndiye kwaRusape kwaRusape kwandiri kutaura uku inzvimbo inoshevezwa nekuti kumagamba right kumagamba muri yeZimbabwe kune zvakaitika zvokuti kune zvakaitika zvinorwadza ende zvinoshamisa zvokuti pane pamba panogara landlord uyu anogara nemaroja ake asi ari munhukadzi muroja akatanga kunamata usiku nyaya ndikutora ndiye kwaRusape kuold magamba ward 4 right zvadaro akatanga kunamata kuma 3 dzekuseni achinyengetera semunhu ari kunamata achinamata kudaro anove muridzi wemba ari wechikadzi akabuda mumba make akabata banga ndokubva apinda mumba meroja mariri kunamata ndokataka kumubaya akamubaya nzvimbo dzinokona kuita 7 achimubaya achiti pana papana matwi ndiri kunzwa uri kunamata iwewe pawatanga kunamata zvinhu zvako zvatanga kuuya kwandiri zvichindipisa unozviziva here kuti ndiri chipoko baba vangu vanga vasinganamati ndine ngozi ndinogona kuuraya iwewe ndigouraya zvakare vamwe vanhu vari pano vanhu mangwana kuseni vachibva ripoti nyaya kumapurisa munhu atosungwa munhu watiri kutaura uyo ari kupinda mukoti pazuva ranhasi mudzimai akabayiwa nebanga ari kupi aripo izvezvi mukaenda pawhatsapp channel yedu muchaona mukadzi maibayiwa nemapanga kusanganisira pamhanza nemumaoko mumwe achizama kuti adhifendi banga rako munamata zvokanzi inini handinamati panapa hapana matwi watuma zvinhu zvako zvezvi kuzvindipisa saka iniko zvinoti ndiri kutotsva unozere baba vangu havanamati unozere kuti ndiri chipoko ndine ngozi ndakauraya vanhu ndinogona kuuraya iwewe pamwe chete nevanhu vari pano saka pano hapana matwi right ndiye here muridzi wemba kana kuti ndiye mhuri ndiye muridzi wemba mudzimai uyu anogara nanapo iye aripo ega kwezvinosunga akasiyana nemurume but ndiyakasiyana nechi nemba mudzimai akamuka achinamata Roger Tenet agara achizviita here kana kuti kare kake kutanga anogara achinamata mumba imomo asati asangana nedambudziko asi zvakaitika musiwo hai so vanoda kuziva kuti kukana munhu achizvinamatira mumba make iye achiti ndiri kutsva kunuku zvinorevei zvapinda papo ko zvaakutaura zvekuti ndine ngozi ndakauraya vanhu baba vangu vangasinganamati unozviziva kuti ndiri chipoko even akavharirwa kwanzi ari kumapurisa aingotaura ega achitaura saizvozvo izvozvo ari kumapurisa asati aenda kumatare aingotaura ega achitaura saizvozvo ndiri chipoko inini munoziva here ndine ngozi ndinouraya vanhu ndogona kuurayiwa zvakare ndikazouraya vamwe zvokuti maroja zvakare mamwe ari papa akutosha kuti vanogona kungourawa kana kuri kuti munhu aona mukana kutsoka kunamata kunobayirwa munhu nebanga here ko munhu akanamata pane zvino zvinogona kuenda kune umwe munhu nekuti ari kunamata pane maroja mangani pambapa pane maroja 5 asi uyu ndiye anomuka achinamata anopinda chechi ipi ikereke andira kuzotaura nezvaikuti ikereke ipi but ikereke yozvomweya because andati akanamata wombokuza akanamata wombokuza vamwe vanenge vachinzwa zvaanenge achiita obviously kana muri mumba muri muimba imwe chete munotonzwa kuti munext mauri kuitewo Rusape asi haana kukuvara here maningi paakabayiwa no maibayiwa nebanga unoza kubayiwa kubanga rechikadzi paaibayiwa ipapo panotoita ronda asi kuti zvekubvarira zve but pese paaibayiwa paitobuda ropa pachiita ronda
ya manyai pa National FM WhatsApp channel munozionera mega kanyaya iri kutaurwa naPosho Ngora yekwa Rusape kunonzi kumagamba Odi Magamba. Yes. 26 minutes past 10 vakanyemba naPosho amai avo ndinovaziva vakabayiwa avo izvi zvakaoma hazvo tiri next door avo right chimuti chakabatwa kwa Rusape kuri seko kwa Rusape ikoko ndoziva kuti aiwa ka National FM iri kupindira. Nai baba Isabel munombotangireko nyaya dzamusingadai kupedza pana ndipasa here vaya vekuzvimba dumbu nemakumbo mushure mekushina nemudzimai wemuridzi nyaya apape Zimbabwe ida kuziva. Ndichakudze mukoma KB aiwa pastor vakasunungurwa ende pastor vane kuripa kwavakaita. Makati ndi bishop right ndi bishop uye zveti nenyaya yeku Epworth pane mwe yamboverenga mukoma KB vachikurumira kuziva kuti murume akapiswa necigarette lighter akazopiswa neacid inoshandiswa kumamaini akapisirwa mumba mushure mekudrive imwe motokari yemumwe munhu achinzi wadya mari. Vanhu vaya vakazoenda kukoti ndobva unonzi 10 years. 10 years hanzi 10 years ndobva wabvisirwa 3 ndobva urwa 77. Muridzi wemota neumwe wake vari mukati, vamwe 2 vari kurimandi havasati vatongwa. Right. tinotenda munhu afanira kutora kamutemo uchisa maoko ako. Ichokwadi nyika ine mutemo wayo. Ende kune vakadzidzira basa iroro. Saka izvo kutaura kuno kwari mukati vakabatwa iye murume uye wokupiswa wokuitirwa zvese izvozvo akunzwa sei? Ari nani but mavanga aripo nyaya dzekupiswa munodziziva uri kuona kuti mavanga eupenyu hwese asi chakakosha ndechekuti mweya wake uri kurarama. Tinotenda pfapfaidza ichimwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsutsura dziri kuitika matimana wose enyika ino ndinoziva chimuti munenge makachibata muri mukati mekufamba muri yeZimbabwe chikonzero munoremera nyika muri yeZimbabwe. Nyaya ndinayo panapa inyaya yemurandakazi ari kuchema ari mukati menzvimbo panonzi paLake Chivero. Mukadzi uyu anoti iye handisati ndave nemwana nemurume akarorwa asi akaenda pamukadzi wepiri iye pachake akaenda pabarika semukadzi namba 2. Mukadzi uyu aende pabarika ari mukadzi wechi2 akagara nemurume uyu. Pakutanga anoti ndakaendeswa pane imwe nzvimbo yokuti vanhu vakawanda vairwadziwa chikonzero pandaigariswa nemurume wangu mai vemudanga rehuku muchirugu chehuku ndo mandaigariswa nemurume uyu. Ndakazvigamuchira chikonzero ndakaenda ndiri panamba 2 ndichiziva kuti handina imba. Murume akandiroora uyu anoita zveun'anga ndigodobori ndobva ndaenda panamba 2. Ndaenda panamba 2 akazondibvisa panzvimbo yaindigarisa muchirugwi chehuku pari pahama yake. Ndobva ndabva ndotsvaka kugara ndobva ndatsvagirwa pokugara. Ndatsvagirwa pokugara ndakararama ndichigara ikoko asi murume uyu akazotanga zvekutora nguva dzimwe dzenguva asingauye kumba kwangu kana kumiramira neni achienda kunyanya kukwatira kwamaiguru. Handina kuziva kuti mashoko aitaura kwamaiguru aishevedzera kuti uko hakuna basa uko ndokusaka ndichiwandira kuno chikonzero mukadzi uyu ifambi. So mukadzi mukuru anga asina basa nemukadzi mudiki aitoziva kuti changwa murume akabuda hakuzi ndiko kwaari kuenda chikonzero murume wangu anogara pano pachitaura achiti mukadzi uyu ifambi. Mukadzi uyu anova namba 2 akabva tanga kurwara kwaanga achiita akasvika pakutorwa nehama akazodzoka but adzoka kudaro murume akadzoka achiti izvo ndinokumbira ruregero mukadzi wangu nokuti pawakarwara paya handina kunge ndichikubatsira but iko zvino ndoda kukubatsira asi huona kurwara kwauri kuita kuita kuti uzvimbe makumbo pamwe chete nekuzvimba dumbu unomboziva here kuti ari kukuroya ndiani. Zvikanzi mukadzi mudiki handizivi ndiani ari kukuroya. Zvikanzirega ndikuudze mukadzi wangu unoziva ndiri godobori unoziva ndiri n'anga unozviziva here kuti ari kukuroya ndimaiguru vako mukadzi wangu mukuru. Right. Ari kutaura zvinhu zvanga dzibudiki zvikanzi ho amaiguru ndivari kundiroya. Zvikanzi ho right rega ndikusunungure inini munondisunungura nei. Zvikanzi rega ndichiva nemushonga unokusunungura. Ndobva azouya muri yeZimbabwe muchienda paWhatsApp channel National FM WhatsApp channel munoona zvigubhu zvemadhiringi zviripo asi hazvina madhiringi azvinotengwa zviinazvo zviri mukati imomo ndozvanda kutaura pano. Inzwai zvakauya nemurume Zimbabwe achipa mukadzi mudiki achiti izvo ndaizokurapa. Akauya newiwi yaanoti iwe yemukadzi mukuru. Ndobva auya nechimbuzi chaiti nechemukadzi mukuru. Ndobva auya nemvura yaiti yakagezwa nemukadzi mukuru. Ndobva auya nezvimadhende zvezvimameti pane zvimameti zvinogadzirwa zvezviya zvichisiwa
simatendezo kawanda wana zvimakala zakawanda zvokutsikirira padhoo zvaiti akanotora kumba kwavatezora vake amai ababa vemukadzi mukuru akauya nezvitsvina zvichona zvikanzizvo zvimameti izvi unowacha mvura yacho ndiwa unogeza we chimbuzi akabva ati icho chimbuzi ichi ndakachikuya chimbuzi ichi ndakachipisa ndobva ndachikuya uchazodii uchazvisi mvura wobva wachimwa wiwi akatomwiswa mvura yakagezwa nemukadzi mukuru akatoimwisa chimbuzi ndo chakazoramba ari ikoko pakaenda kuenda kunopa mukadzi umwe achiti ukangopedza kumwa nekugeza zvinhu izvi unobva wasununguka akabva ipapo akaenda kumukadzi mukuru aiswa kumukadzi mukuru achimuti unozienda matambudziko ari kuita yese panapa uri kurohwa nemukadzi womudiki saka mukadzi mukuru akazofonera murume uyu ari kumukadzi mudiki zvikanzi uri kupi zvikanzi ndiri kuna mai nhengi anova ndiyo mukadzi mudiki mukadzi mukuru achibvatora pafoni akati unogoti uriko kwesei nguva dzese uchindiudza kuti uyu haana basa ipfambi plus handimudi akabva taura pafoni ipapo mukadzi mukuru zvikanzi mai nini kana muchindinzwa murume anoda kutirwisanisa ndiri kukumbira vharai dhoo nenyu muige makizi ndiri kusvika kungoma manje right murume ndo pakatita zvokugwavura dhoo aita zvokugwavura dhoo achibva tora bhasikoro rake nokuti anofamba nebhasikoro ndobva atiza achibva pasi kutaura kuno kwatiri kuita murume uyu haasati aonekwa kunzvimbo but mukadzi uyu ari kuchema nekutaura nyaya achiti Zimbabwe ndakadyiswa tsvina yomwe mukadzi ndichinzwida kusunungurwa nanhasi zvakadaro ndiri kungorwara handisi kurarama mune zvakanaka zvandakaitirwa ndizvo here izvi nekuti izvezvo handisi kumuona kuti ari kopi ende mukadzi mukuru akazosvika akagara neni pasi ari mukati mekundiudza kuti mai nini hatinganetsani kuti tikaroorwa but munhu akatiroora wachona ari kutirwisanisa achishedzera kuti ndakakuroya imi munondiroya akauya kwangu ndozvanotaura akauya kwangu ndozvanotaura izvo zvikutora kuno kwandiri kuita ndoda kuzozivisa hama dzangu asi chaakatiza nacho murume uyu ichimbuzi chakakwiwa chakachirwa plastic paper but zvigubhu zvine wiwi zvine mvura yakagezwa nemukadzi mukuru pamwe chete nechakaiswa madhende emukadzi machira anoiswa padhoo rikumba kwavatezvara vake mukadzi mukuru zvakasara zviri kumukadzi mudiki anazvo izvezvi zvaari kuti Zimbabwe ndo zvinhu zvakandikadyiswa nekumuisa izvi ndofanira kuti ndiite sei nezvandakaitwa izvi pandakamwa akuziva kuti ndakapusa Zimbabwe ndinozvimba makumbo ndinozvimba dumbu ndaifunga kuti ndiri kurapwa sezvo andiudza iye kuti ini ndiri godobori plus mukadzi wangu ndiari kukuroya but mukadzi mukuru akazondiudza kuti nekana uya kwandiri zvakare ndezvanoda kureva kuti tose taidyiswa zvino ende ari kunzi aiti akauya kumba kwangu aitora ivhu repamba pangu achienda naro kumba kwamaiguru akabva kumba kwamaiguru otora ivhu rachona achiuya kumba kwamainini zvakaoma murume ndiye ari kuzviti godobori ari kuda kurapa mainini achivadyisa zvinhu zvamaiguru achida kurapa maiguru achivadyisa zvinhu zvamainini kwamaiguru asati vadyisa zvavo but sofa basa rakatobatwa kwamainini mainini vari kurwara nei vanozvimba makumbo nekuzvimba dumbu kwavafamba vari kunzi vakaroyiwa namaiguru aiwa ari kutotaura mashoko iwo ari kunzi mukabatsirwa munopora but ari kutaura akazotaura shoko iroro ndiye murume achitoti utoroyiwa nemukadzi wangu mukuru ya pakaipa saka aunza nyaya ndimainini okay vari kuti kudini ndoita sei ndakadyiswa tsvina imwe mukadzi ndichinzi mushonga wekuti ndirapanurwe ende mukadzi mukuru ndiari kundiroya mukadzi mukuru akutoti ari kutonyeberwa arina kutirwisanisa kana uya kwandiri zvakare ndikangoti ndiri kuita problem zonzi aiwa ari kukuroya mukadzi mudiki ende paanouya kwenyu mainini achibva kwangu paanouya kwangu achibva kwenyu anotouya nevhu raari kuti atora paruvanzi rweimba yenyu achiuya nari kwandiri ya pakaipa 0713938538 0713938538 with 24 minutes to 12 ndo pafika nthawi pale manje Wednesday 24 September 2025 papa Isabel pane vari kutsvaga vari kukumbira kanhamba dzemubatsiri akabatsira murume wekutakurirwa wekutorerwa kastendi iya right nyaya yacho ikasvika kumatare edzimhosva hapana chakabuda asi izvozvi vese vane chekuita handitika nezve stendi iyaya vakaita sei pane zvavari kusangana nazvo namba dzinoti 0781 150 770 0781 150 770 ne 0714 204 235 0714 204 235 ndinovimba ndidzo namba zacho. Tinotenda Zimbabwe parish katibve kuti ndiani ari pantedwe icho chakanyanya. Hello pa National FM Radio.
Paita Munango. Paita Munango le. Pamukaze mkoma KD na mkoma Bozo. Tamuka kana mamuka wose ndiani wedu atibatari kupi? Aiwa ndonzi Zimbabwe pachitungwiza. Baba Zimbabwe kuriseko kuchitungwiza. Aiwa kuri kudziya aiwa yasvika nguva yacho tibatsire itinzwe. Mukoma kava nhava ndofunga kuti havasati vatanga. Bhozi mukatarisa mukoma KD zvezvi kuna vamwe vanhu vari mumajeti vanenge vasina kupara mhosva. Kushandisa mutemo kuti amanikidze vamwe vanhu vasina simba panguva iyoyo. Saka hadai chatonyanya kuna PP uyu. Ikoko ndokwachofanira kutonyanya ikokoko kuna PP ikokoko. Chonyatso kubvondoka. Aiwa ngachibvondoke hati atozoda nhamba dzemubatsiri. Anenge anopedza maspotsi. Mukoma pane vakawanda vakatorerwa masenzi avakatenga zvichinzi double allocation. Marwadziro azvinoita mukoma KD mari dziri kunetsa. Watsvaga musha wako munhu wotanga uda kudya kepiri. Aiwa. Asati atanga but regaitipa vamwe mukana maita basa tapindawo pachirongwa. Tinotenda Baba Zimbabwe ingo. Paita Munango Pantedwe. Hello. Mkoma KD mamuka sena mkoma Bosho. Tamuka kana mamuka osei. Tokutanga ndakutenda zvangu ana mainosta vanogona basa wedu vakaenda kupinga. Aiwa tinovatenda tinokutenda imese vateereri nevasina kuenda asi munenge muchitsigira. Mabasa anoda kungoitwa nemo vana vababa zvokuti vanhu vanoda kuzodya mari idzi hazvina kwazvinoita kuti usvike kurefu nazvo. Tarisai zvakuitika manje. Nekuti izvi mukatarisa vanhu vese vakanga vapiwa mari ndobva vashanda mari dziri muhomwe asi hona zvazvaita manje zvakutokonzeresa kuti dzichitotambura hona vamwe vana vakafa vasina kana chavakatadza. Hapana chavanoziva. Ini hangu ndabatikana ndiri kunyepa nhema ndiConstable Forage. Constable Forage. Makadiko vakuru vebasa aiwa basa munogona varume. Tinotenda makunzwa sei mazivano. Vakuti haro nani aiwa basa munorova ndoda ngokutenda rambai makadaro veduwe. Kana nemi tinokutenda inokuramba makabata chimuti. Kana tichiita basa ngatite basa nezvazviri mazano mari yashata inoita kuti vanhu vaite zvisiri izvo. Chokwadi ingoshanda basa rako. Ungoshanda basa rako zvamuri kuita izvo nokungoshanda basa renyu hapana chakamboshata wani. Tinotenda Constable Forage. Muswera zvakanaka vakuru vebasa. Maita basa. Regai katitore mumwe parunhare 0713938538. Okay, 0713938538. Hello pa National FM. Hello. Yebo. Akadiko mkoma KD. Tinosimba kana muchisimbawo. Maivimba mchechesi pachitungwiza. Kurise kuchitungwiza nhasi. Kusiriza kuri right. Tibatsire itinzwe. Ndachingoti nyaya yevava aiwa vari kuzvitanga nemafutawo. Zvinhu zvakashata mari iri kurwadza kutsvaga. Saka muri kuti munhu akatorerwa sendi akagona kutsvaga mubatsiri here? Aiwa vakagona ngavaramba vakatsika ipapo. Asi vari kurwadzisa nekukuwadzisa ka vamwe vanhu vasiri kuziva zvakaitika vana vakatungwa nembudzi ava. Izvozvo ngavachibuda pachena because iwonini. Ngavachibuda pachena munhu adzoserwe mari dzake nesendi yake. Munhu adzoserwe mari nestendi. Watinotenda 13938538 machinzwa chekwaRusape Old Magamba munoti kudini konacho. Regai katimbonzwa kavaterere vaviri tisati katapinda kamuchitoro nevasawira vedu kave-K2 mandimba hembe dzose. Paita Munango Pantedwe. Hello pa National FM Radio. Yes, Patrick. Yes, Peter Zulu. Uri right here. Ndiwe uri kutengesa masenzi kudombosha vaikoko. Todyira kaviri kana zvaretsa. Tarisa one zvakuitika manje. Baba uri nechekuchera ka vakabhaidza. Ko titi wakanga aone achichakaonekwa kwaari zvazvoti ataende kuna Bosch. Mati?
pipi chakati ataende kuna bhozho angaitwawo sei akarohwa nemhene. Ndabvunza baba Isabel kuti ko pipi zvauya kwamuri chiko chakaitika vangodzamba dzamba vangotenderera. Aiwa bhozho yatoya chokwadi asi akapiwa tonyere chakataura pipi. Regai baba Isabel vazotsanangura kuti chiko chiri kuwanikwa napipi. Bhozi pipi waona auya ega pane zvakaitika vanhu ivava ndo vanozviringidza nyaya dzese bhozi vapiwa tonyo. Ndizvozvo nokuti pipi ane basa rakakura raanoitaka panyaya dzinenge dzaenda kumatare edzimhosva. Sayehovha watambira chiwotsika nyaya yamunhu wotonyura moti hazvinakidze kuti ikanyimba munhu atenga sende akavata uzouya achinzi pakatengeswa kuti pane umwe munhu pakadaro zveshuwa nyuchi dzinosumudzwa. Saka pakadai chii chinofanira kuitika? Apo panyadzavara so indoida kuti vanhu vatoramba vakadzvanywa kusvika vabuda pachena vese nyange vamwe bhozi pane vamwe asitoripo baba vanhu vanobuda vese pachena vodzosera munhu zvo zvake. Munhu odzoserwa sendi yake. Odzoserwa zvo zvake nemari dzaakashandisa dzese dzodzoka ipapo nekuzofamba kwakaita achigadzirisa nyaya idzodzo kuti vange vachitsvaka odzoserwa futi. Peter Zulu. Aiwa hazvinakidze kakanyeva bhozi rezvonakidze izvo. Aiwa hazvinakidze. Unzwa kuti ndiani ari parunhare. Hello paNational FM Radio. Yes kanyemba bonzo. Kanjani? Mr. Intelligence Calvin Joao. Pachingoma famu kuguruve. Exactly. Kuri sei kuguruve? Kuguruve kuri kudziya kanyemba iwe. Kana Harare yapisa hii. Right, kanyemba patarwa chambuya kugara mudanga ka. Wabva wakomenda nekasungu kawinditi hai papo wabva wagona. Siya. Hai papo wabva wakomenda yakanyatsokunaka. Right. Regeti patabata unana pipi awo ni awa vanozviti maland barons aya. Yambira ndoda kutopa vanhu vari kutoitwa izvozvozvo ndokutofamba nenyaya idzodzi nhamba dzotaura nabhozo torai nhamba idzodzo timbofikise vanhu ava. Vanhu vambobatwa panonaka. Vanhu vambobatwa panonaka. Ndiri muri kuona kuti mapurisa anenge aripo vachisunga but nyaya yacho izovhiringidzwa kudana pipi uyo pipi ndiye ane nyaya dzese zvekutoti anogona kutoudzira jaji kuti aiwa mutongo wapo achitorerutsa nenyaya yekuti anenge agopiwa kati. Nokuti ndiye kanoita ma-investigations ese ndiye anonyora zvese zvinenge zvichidiwa naMagistrate. Wazvoona manje saka ndokunosvikira mapepa ese ndiye anogadzira zvese muofisi uye kati yeye ndotobuda muhomwe mapipi achinopa Magistrate ndiye anotorerutsa nyaya yese. Ndotoona dzimwe nyaya dzemedha dzedze dzinonzi achinzanzi aiwa i-assault. Maona manje ndokunorerutswa nyaya dzese uku mozoona vanhu vakuzonzi mutongo wakati haubvunzi zvakawanda unotopiwa judgment yakareruka pamhosva ihombe. Saka muri kuti munhu uyu akavharwa sendi akagona rekutsvaga mubatsiri. Zvisingaite 100% zvototi ndakatomona ndatomupa mari yekupfuura. Specialist rekezane kati pupurize chirongwa chatu chansiku yarero unomotiregerera ukandoziva kuti vakawanda vakamirira kachirongwa maronje Rabson Umari ari kubwera tsopanopa. Hello paNational FM Radio. Hello? Yebo. Muri seiko? Mushe kanjani? Yes kanyemba bonzo. Ndigweja ere uyu. Ndi Alex Gweja kurishinda kumusha. Kuri sei kumusha? Kuri kuri kunakidza kupisa chete. Tinotenda vharisa chirongwa chedu chanhasi tinzwe. Ndida kutanga neicho chandanzwa but ndochatichachikomenda chekubhitirisi icho. Chenyaya yemaland barons. Sara chikwati nyaya yemaland barons hachisi mita. Suda munhu arisana kutoita zvimastendi izvi. Gweja. Baba Isabel ndaweza Diana vanenge vachida kukubatai namba dzenhare dzinoti kudini. Icho kwa demu yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata pa namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota Musa Bipa sa Rebecca Foster po Rigidi Vo
Kanyemba Bonzo na Boshongora, Natasha Ziko. Tigumane pomwe kamangwana na ora za 9 o'clock machibese. Mutirekereko na kuchedwa kakumara nthawe zatu 12 minutes to 1 pa National FM.